Mr. Mutodi, how are you? I hope you're fine. Ndodavira ndakuwana nenguva yakanaka mamboti zororei. Ndanzwa hangu kunge manga mamboti tizei uko. Asi hano ndinofara. Zita rangu ndinoitwa concerned citizen of Ward 1 mumasvingo muchivi North nyika muri muZimbabwe. Ndo zita rangu iroro baba Mutodi. Ndinofara zvikuru kutaura nemwi, ndatinoregai nditaure nemi so mukuru. Zvina kumboshata tinongotaura ka. Asi ndodavira ndakuwana nenguva yakanaka. Mr. Mutodi, chinhu chaita kuti nditaure nemwi. Hana yangu yadambuka chose pandavona mufananidzo wenyu uchichinjanwa pa social media apa kuti mambosvika pa business center yamasvika yomudunhu menyu kana kuti munharaunda menyu ndokubva maridzira pfuti vanhu vanga varipo. Inyaya yekuti anga ari masikati huri usiku ndo nyaya dziya dzinoshayisa hope zvokuti unovata wakabata shaya usiku hwose uchizama kufunga kuti izvi zvaitika muZimbabwe here kana kuti zviri kuitika kunana South Africa kunotambwa nepfuti uko, kana kuti zviri kuitika kunana America kunonzi mapurisa eko ari so racist panyaya dzevanhu vatema. Zvino unoshamisika kuti zvinonzi zvaitika muZimbabwe nomunhu wakambova gurukota redu rezvokubudiswa kwamashoko. Ndonyanya kuzvifunga, ndofunga kuti ndamboti vanhu vari kurevera vaMutodi nema vaMutodi havangadero, nokuti vaMutodi havangazombosviki pakudzivirira system iyi nepfuti ivo iriyo system yakavamanyisa vakadzingwa gore riya. Vakanga vasumudza kapu yakanga yakanzi the boss, kuratidza kuti vakanga vasumudzira mukuru paka hopinda ndobva vanzi vaMutodi chiuya pedo munin'ina iwe chimoravo urye uri panapa, ndokubva vaMutodi botanga kurya vari paya. Zvino ndo vangazoredzera system yakavabvisa ikavarasira kuroko. vaMutodi vakatiza kuya kwavakambokwikwidzwa vakamira member of parliament vakati chirega ndinde kubhikita if I'm not mistaken. Zvino ndo kwavangasvika voita izvi vachidzivirira here zvokwadi system yakavadzinganisai. Ndinohakukadzika Mr. Mutodi, asi ndiri kufara kutaura nemwi. Regai nditi kuinda panyaya yangu vaMutodi. Ndiri munhu unongorwira kodzero dzavanhu. Anditika ndinorwadziwa zvikuru dai kwakuchinzi ndimwe mari dzigwa pfuti. Ndinorwadziwa zvikuru chero ipo paipa makadzingwa takakadzi katikati asi vaMutodi pane chimwe chavataura here vati kumukuru ngatichirega takundikana kana takonewa, because by then you were the only minister that was fired and they said you were fired for incompetent. Anditi ndo zvatakavudzwa kunzi madzingwa nekuda kuti makonewa imwe. Tikatara kuti vana vaMutuli Ncube vari kuisa bepa riya rinotenga mumadhaka chaimo woita kuti mitengo ijanuke semota yakatsikwa mafuta akawanda, vakangorigwa varimo. Asi kwako imi vaMutodi mai you are very incompetent, kureva kuti hamuna chamuri kugona muhurumende. Zvinobva zvandidzosera pafungwa yekuti asi vakakudzingai vangangova vane chokwadi chekuti hamuna zvamunogona, chamungange muchingogona chete kuhlidzira vanhu. Anditi zvino dambudziko ramaita vaMutodi nderekudai iye zvino hatichanyanyi kuvhunduka zvataita kudhara zviya. Handi mavona kuti ina hamumbofi makandiziva kana asi ini ndokuziva kuti ndiwe Ernegy Mutodi. Ndinokuzivisa zvisingaita asi wambofa wakandiziva, kureva kuti poga poga pane munhu weZANU tavaoneni intelligence dzedu dzinenge dziripo. Handitika ndanzwa kuti manga muchiridzira vanhu vanga vakaunganira musangano weCCC. Is CCC a terrorist organization or is a legal organization or a legal political party as ZANU PF, as ANC, as all the parties that are in this world? Mukandipindura ipapo ndogona kunzwisisa kuti the reason why mano ridzira vanhu pfuti. Nokuti chandodavira ndechekuti 22 February CCC was formed and it was recognized and was given all the credentials to become a political party, right? So ndinoshamisika imwe kana vaMutodi muchinzi vanoridzira pfuti vatsigiri veCCC vanga vakamirira president wavo vachamisa. Hamuoni sokuti here mava kutonyanya kutora parafini kana petro muchidira mumoto, because the more you intimidate people, the more you insult people, the more you hate people, that's the more vachiramba vachiwedzera kurwadziwa since nhamo iri kuvarwadza. Handitika mashopu avari kutenga munotenga imwe ari kurwadza.
nzira dzavanofamba dzakatiurayira vana dhivha mafungazuro uno dziri kuvarwadza. Imi ndo pamuri kuenda nepfuti kuti munonotilidzira vanhu vakamirira mutungamiri wavo unoda kuvabvisa mumadhaka amakavaisa imwi vana Ernegy. Ernegy were fired because of incompetence. You sang for Emerson Mnangagwa ukati iwe boss wakabata kapu patime yava Mugabe, and you were promoted to become a minister. Whilst choro music wakakonewa, I deleted all your songs because of hapana chandoterera hapana chadzotipa, and you were then fired. Ernegy Mutodi, I'm now lost respect for you because tazama kukutarira vanhu vezanu kuti maybe muchafunga zvamuri kufamba muchitaura imi kuti tiri kusiya ina vanhu, saka muri kuvhundudzira vanhu vacho vamuri kusangana navo ivapo. Chii chamuri kutya chokuti kana vanhu ivavo vakasangana nemutungamiri wavo vanozoita vanhu here makamboti havasi vanhu? Ndimi muri kufamba muchiti Triple C is a clueless party, is a structureless party. So why are you intimidating structureless people? Why are you going around firing shots to structureless people? At Ernegy Mutodi, I think you are now out of line. You are protecting the same system that kicked you out like a dog. You were kicked out in the government because of incompetence. Hence, it now shows that you very incompetent to an extent that you fighting teeth and nail, while you fighting for the evil regime that you underperformed for, and you became a victim as well, and you became you being fired. Saka ndakuda kuti tibetserane Mutodi kuti zvimwe zvinhu zvauri kuita zvifunge kuti mangwana zvinofuma zviri papi. Madzinganisiro amakaita vaMugabe vaya nemakurukota avo vamwe vakavanda kuexile ndo the same madzinganisiko amuchaitwa nehurumende iri kuuya Triple C. What I said to another dandaid like you, I said to him, you know what, you cannot block the winds of change. The winds of change is blowing in Zimbabwe from all directions, and is blowing to an extent that nobody could stop it. So, iwe Ernegy on your own, you cannot even stop a cup. Kana champupuru changa chikuda kunozadza cup, haugoni kumbochistopa. Whilst Mnangagwa, your own boss, is failing to stop the wind of change that are blowing, coming its way to Zimbabwe. Vana veZimbabwe vaneta, Mutodi, vaneta nemwi, anditika. People who are stealing, people who are plucking, people who are plundering the resources. Vanhu vari kuputsa nyika, vari kuprivatize mining sector, vari kuprivatize business sector, vari kuprivatize Zimbabwe as their personal entity. You guys, your days are numbered. Ndo saka ruoko rwaMwari rwakavonekwa ruchinonyora pamadziro kuna Nebhukadhineza rukati mene teke ufasini. So ndoda kuti uteerere izvi Mutodi, iwe your days are numbered. Andingatoti mumambo because wagara huna, you became a king and you were dropped to become a villain. So you not a king. So there's nothing which I could say mene mumambo wako hauna mumambo. You are just a nobody. Utoriwo zvako munhu ari kugwira ari kuimbira sapa under the table yevari kutya. So mene tekeo ufasini. Ernegy Mutodi, mazuva ako averengwa. Kaunda kubva izvozvo kunosvika musi wa23 August, you will be history Ernegy Mutodi in the circle of politics. Anditi, regai kufikirira vanhu zvavasachadi, regai kumanikidza vanhu kuti vade zvavasachadi. Kana ZANU iine vanhu, handei tinosangana mubox. Sezvamunotaura kuti imimi makatowina kudhara. Tikamavona mafigures akabudisiwa 6 million, mukati imwe munoda 5 million. Kureva kuti muri kungosiya 3 million kunze. Ko munongotadza nei kuziva kuti million yamuruda kuziya zvamakati imimi president wenyu Mnangagwa anoda 5 million. Ko iyi million amuziye here kuti ina mapato ayo amuri kunokontesta nawo imwi. So why are you intimidating them? Why are you hunting them as if they are criminals? Zvamunotori nesimba rekurwa munadzo futi, why can't you go to Ukraine? There is war in Ukraine. There is no war in Sudan. Why can't you go to Sudan and fight the war in Sudan? Makazorega embassy Zimbabwean embassy was being vandalized in Sudan. While we have people like you who have got courage to shoot blanks on the air. Why can't you go there and waste your bullets? Otherwise, you hit only a single terrorist or whatever you gonna hit there. Why usingaendi koko unoshandisa futi yako ikoko? Ernegy Mutodi, dzikamira nyika yeZimbabwe, dzikamira vanhu vomumasvingo, unyatsodzikama utityo,
because vanhu vakakuramba haudiwe. Ukaona wakatanga kurambwa nemunhu wakambokuda akazochikuramba akati hausi chunhu, you are incompetent. Let me repeat, you are incompetent energy. Hausi chunhu, you nothing but a disgrace to our country, while you supporting a foreign idiotic intended president as a foreigner as well. So ndangoti ndikupe clip energy kuti uchaishandisa zvaunoda, anditika uchada kubvunzwa kuti munhu indiani, ndinonzi a concerning citizen of what one Chivi North muZimbabwe Masvingo province, anditika ndinorwadziwa kana ndichiona muchimbonyikidza vanhu saizvozvizvi. Remember kuti mukuru wako uyo wakaita border jumper uyo akatiza uyo une mhosva uyo zuro ndizuro maitaura nimikazi kuwere une mhosva uyo munhu ane mhosva dzekupinda pabhodha achijamba akapoya bhodha uyo akanosungwa kupi because anofanira kunge aine dhoketi remunhu wakabuda munyika achitiza, handitika he uses state resources kubuda munyika achitiza achijamba bhodha. Ndauti umuudze uise message iyi kuna Emerson kuti Emerson is a border jumper as good as Kasukwere, as good as Jonathan Moyo, as good as Muzembe. They are all border jumpers, but they are different. Is he himself came back to Zimbabwe and some they left they left in exile. So send this audio to your so-called boss. Stop leaking Mnangagwa, guys. Focus with the country. Nyika is not for you guys. Nyika is for all of us who are Zimbabwean, who are citizens of the country. I'm a Zimbabwean. You are a Zimbabwean. Mnangagwa is a Zimbabwean. Chamisa is a Zimbabwean. Those people that you fired the shots, they are also Zimbabwean. They have got their rights to campaign freely as the constitution permits them. As the constitution permits Triple C to campaign freely without any intimidation from whoever. Just a male lawyer. A winner case. Yevana Mamanga Murichiri Kushungurudza, Joanna Mangombe and Cecilia Chibiri. Those that you raped, you guys, you evil, you satanists, you raped them. Then you are now torturing them. You are now torturing Obeshaba because he won the case. That you were, guys, muchida kuona vana vatu rot in hell of your Krubi prison as if they committed any crime other than to stood up for their rights to say enough is enough. We are tired of ZANU-PF government. ZANU-PF government must go like now, like yesterday. So at you, Ernegy Mutodi, we are watching very closely on you. But let me give you a very typical example of Zambia. Remember how Hakainde Hichilema survived some attacks, some abductions and whatsoever. Remember Hakainde Hichilema white Canada kuno address rally nas unotanga waifananga in the last week, the way how you treating Chamisa. But look, kananguva ya Maria Shika, Hakainde Hichilema is the president now, and now Lungu is now being fried by those draconian laws Hakaisa Zavakumubika Shakasimba. Now akutaura kuti Hakainde Hichilema ari asife. Akanganwa kuti mitemo iri kumupisa mitemo yakasiya itai. The way how you are crafting your laws, that's the PVO bill amakaitai. Rikuya ko kupisa next time particulars. Remember by the 24th of August you will be history, guys. You will be history. So remember, chichi chaitika nemitemo ya muri kucrafta wadza vanhu nezva muri kuita vanhu. How are you going to look on the faces and the eyes of the people of Bikita that you, Ernegy Mutodi, are threatening with death from the bullet? Nyazogara pasi ufunge Ernegy Mutodi, if you are a man, if you are man enough, a man with balls, if you have balls, as you claimed that you have balls, maybe balls of steel, can you just sit down at once and think, right, if Triple C becomes a government of Zimbabwe tomorrow, how the people of Zimbabwe are going to treat me? But I know that I was funge because you guys all are walking towards facing your jail cells. You have your own cells that are prepared, that are ready prepared for you, because all of you are going to prison. You stole the resources and some of you are still stealing even now. Mese kubva kuna Emerson wenyu kusvika kuna Chiwenga kusvika kwamuri mese imwe, you are going to rot in prison for the heinous crimes that you are committing and you committed and you are committing to the people of Zimbabwe. We're not going to spare you. If Chamisa could spare you, we are going to stand up and say these people must be jailed. And what I know is President Chamisa is the people's president. Whoever change Navanu must be rot in jail, must rot in jail.
So this is a piece of advice for you, Ernegy Mutodi. I don't care how you take this piece of advice. Do you take heed of it or you can throw it out of the window? But the bottom line is, Ernegy, change your ways of doing things, or rather, wait for the people of Zimbabwe to decide for you. Zimbabwe yakatsamwa. I cannot tell you about the economic sanctions and the economic hardships of the people. Unozviziva, how do ndikuudzire kuti where is the dollar compared to the US now? Repap bond not renew. Hazvidi kuti ndikuudzire kuti madhorobheni wakakura iwe achicherwa mvura mutepi nawo ari kucherwa zvibhorani. President wako iwe ari kufamba achinoita official ceremony yekuvhura zvibhorani. Idiot, uya wenyu unonzi chinamasa wakaenda zuro ndizuro akanotivhurira ceremony yekuvhura bin. That's why we call him Mr. Bean like now. Mr. Bean, how you guys are so cruel to an extent that you destroyed the moral fiber of Zimbabwe. All the towns that was called the sunshine cities are all now like people are swimming in sewages, in shit. Makazombobvunze represident wenyu zvakapromisa 2018 kuti mumbare muchange muine swimming pool. Are the swimming pool there now? Let me pose this question to the people of Mbare. You people of Mbare, do we have swimming pools now? Mavana were makapromiswa mukazi tichakupai swimming pools by 2018 my elections apera munawere dololo. As Ernegy unouya kuzovhundudzira vanhu vari kuramba vachiti enough is enough, we tired, taneta seskatele. Right? Those are the very same people you go and threaten. Because you stole a lot of money and you managed to bought a hammer, like real. Then toda kuona kuti kana Mwari ari wakasika vanhu. Ernegy ndikupika kuti kana Mwari ari akakusika, unless if you created the God. If you created God, then it's fine. You get away with it. But if God has created you, you will never get away with it. So neshokura Mwari noti tukarangaraira asi apa ndangandonyanya kudzisa gejo nokuti ndakagumburuka. As I told you that I'm a concerned citizen of Zimbabwe. I'm a concerned citizen anorwadziwa nokuona kodzero dzavanhu dzichimbunyikidzwa that are enshrined in the constitutional kuti vanhu vane kodzero dzavo dzekukambena zvavanoda. Heyo marali muri kumisa, muri kurambidza, muri kuvhundudzira vanhu, but you cannot take away the acts of the people. Their acts you can't take away from them. Come the 23rd of August, people who talk, the people of Zimbabwe who put their axes wherever pavanoziya panova upenyu husingaperi. So Ernegy, you declared yourself the enemy of the people, then live by it. Or you rather go and apologize to the people of Bikita. If you don't do that, then you declared yourself the enemy of the people of Masvingo, the people of Bikita, and the people of Zimbabwe, the people of Africa, and the entire world at large. Wanyora history Ernegy Mutodi, yawanyora nasi yekuti iwewe you are ruthless. Umuntu wakaipa zvikuru anonobvundudzira nokuridzira pfuti vanhu vanoda kuti vazomuvhotera kwati ndokwanda unovhoterwa here kunaona varidzira pfuti ivapo. So to you Ernegy Mutodi, as I said, your numbers your days are numbered. So iva nezuva rakanaka Mutodi, Mwari varambe vachikupa simba rekuti urambe uchifamba, asi Satani arambe achikuchengeta kuita zvauri kuita izvozvo, nokuti vanopa simba rekufamba ndiMwari, asi vanochengeta vanhu vanoita zvaunoita iwe izvozvo ndiSatani. But Ernegy, above all, repent, for your days are numbered. Thank you so much. Mavhunzo wakanaka vaMutodi. If you're asking me kuti what do I mean, ndiri kuona mapictures amuri kundisendera ayo, mavhiri mahwindo akarohwa ayo, imota yakadamaged, ndo zvatinokondema izvozvo izvo. If this is your car that was damaged, why was it damaged? Yarohwa sei naye yaMutodi? Nokuti imimi muri kutrenda, muri kuseculata kuti ndimi mainda mukanoridzira vanhu pfuti vanga vari vakamirira mutungamiri wavo. Anditi I'm an activist. I don't either belong to ZANU-PF or Triple C, but I'm just a concerned citizen. Ari concerned nezviri kuitika. Anditi this is your car, muri kunzimaridza pfuti vaMutodi. Yes, I see this is your car which was stoned. Yes, but you fired the shots to the people. This is the result that you get, or that you got, when you fired the shots to the people. So remember, we are denouncing violence, but on the same vein, imimi
as aspiring member of candidate or member of parliament, or as a sitting member of parliament, muri kuenda pana vanhu vakavungana muchidoridzira vanhu pfuti. Kana maridzira vanhu pfuti, munenge muchiexpecta kuti vanhu vaita sei. We are not promoting violence, we condemning, we are shunning violence, but at the same time, imimi as vatungamiri regai kuenda pana vanhu muchinoridzira vanhu pfuti. This is the result now we are getting. We will end up tarnishing kuti maurayiro wamotikari and the like. Hatizvikurudzire, but zvamaita from the beginning zvakashata Mutodi. Ndimi matanga kunoridzira vanhu pfuti, of which is very dangerous. Anditi vanhu vanenge vakuzvi self defense. Anditika takazvitaura izvi tinozvikurudzira kuti siyana ine violence. ZANU PF ngati condemn violence at all costs. Ngati condemn zvinhu zvakaita all these acts of violence. It's unacceptable kuona mota yakadaro mudziyo yo. It's unacceptable. Hazvimbondifadzawo kana neni as a activist. But remember you are trending as the first person vatanga this ningirikiri, vatanga this hondo yazokonzeresa kuti mota yenyu ipazwe. So vamutodi murume wemunhu vokuti dai maindinzwisisa from today onwards, let's denounce violence. Ngatirambei violence, ngatirambei mhirizhonga. At the end of the day, ndimi vatungamiri vavanhu munoda kuvhoterwa navanhu ivavo vamuri kuridzira pfuti. This is very wrong and totally unacceptable. Mukoma Mutodi, siyanai netsika dzakadai, you guys from ZANU PF. Siyanai netsika dzakadai, let people campaign freely, let people move freely, let people talk and speak freely. Zvavanofanira kunge vachitaura, musadziisa vanhu kutaura zvavanoda kutaura, musadziisa vanhu kukampena zvavanoda pamadiro. Imimi you are campaigning freely. We saw Chamisa today in Masvingo. He was banned and was dismissed while the rally was in motion. Zvinoitwawo here izvozvo kuna Amunangagwa, makambozvibvunzawo here imi Mutodi semunhu akava minister, kuti kana Chamisa achidzingwa ari pakati pekutaura parally, zvakamboitikawo here izvozvo kuna Amunangagwa vari pastage. Maita zvakanaka mandipindura mukandiratidza mota yadamagedwa and you say this is your car, but did you check or did you do the damage, the post-mortem yokuti what was the root cause of your car to be damaged? Ndimi maenda pavanhu vanga vakamirira rally yakarejestwa. It was a registered rally, by the way. We got the information that it was a registered rally, and you went there and you provoked people. After provoking people, you fired the shot to the people. Now the people was defending themselves. Mukabona ma citizens akuita sezvizvi, mukabona vanhu vakuita sezvizvi, vanhu vakuramba violence, because it's been a long time. We lost cadres in this struggle since 2000. People were murdered, people were killed, people were abducted, you know. Vana nanhasi hatinavo vakaurawa vakanokandiwa mu acid. Anditika tiri kuvachema nhasi hatina makomrades akadaro in the struggle. We lost a lot of cadres. Vana Morgan Tsvangirai hatinavo vakafa, vana Botagezi, vana Moven Mahachi, to name a few, they were all killed because of this barbaric ruling party. Right? Because of this barbaric ruling party. So let's shun the violence. Mota yenye mimi Mutodi yaurawa because you went to the people. You provoked the people. So by doing so, those are konzeresa izvi. Those are konzeresa zvese izvi kuti zvitike. Anditika. So mukoma wangu kana muri munhu anoona, let's condemn the violence, no matter kuti yaitwa nani, no matter kuti yaitwa nebato ripi, rinotonga kana kuti rinotongwa. Let's condemn the violence at the highest level. Inorasa upenyu hwavanhu, inouraya upenyu, infrastructure, inouraya ma properties, just like your car now. Anditika, maakuchema motikari yenyu kuti yadamagedwa. If you couldn't went to the shopping center, it isn't a problem. But it's all because of you. Maenda kuvanhu vanga vachida kuita rally yavo. Hamuna mbona ma aspiring candidates ezanu ACCC achienda pana vanhu vezanu kana vachida kuita rally yavo. Let's respect one another. Let's respect the register the registered ningirikiri rallies dzine dzakakliwa namapurisa. Tikagona kuita izvozvo zvinhu, we will build our country. Tinovaka nyika yedu, tinovaka vanhu vedu, tinova a prosper country. Hatitika tichienda kumberi.
I'm not promoting kuti mota yenyu ngaiburawe, but ngatitsvagei chaita kuti mota itemwe sezvizvizvi. It's because of your actions, mukuru. As a leader, you have to know that this is because of your actions. So inini as a concerned citizen, and promote violence, but and promote at the same time kuti muinde muchiprovoka vanhu. Thank you so much kuti mataura neni. Ngatikurudziranei kuramba violence uye kutuma kuita zvinhu zvakaipa kana kutuma vanhu kuita zvinhu zvakaipa. Venyu vana havaendi pafovhura ndivamutodi. Izvozvo hakuna kana mwana wenyu anga ari motikari iyo kana one, either it's a driver or either masupporters enyu imi vamunenge mapedza izvozvo movapa masupa, movapa mutoriro kuti vamwe vadhakwe, vakuitirai basa, iwe mohwina saMP monzi ndahwina Mutodi moenda munotora mari kuparliament, but muri kupa vanhu mutoriro. There's nothing that you are offering to the youth that you are using. You are using other people's children, other people's kids, other people's daughters, other people's sons. In any venue, they are on boarding schools where you are paying with US dollars. And get the point? Why we are frustrated with you guys. You destroyed the moral fiber of this country, as I said. Vana venyu havaendi pafofura ndekurwa kwemotikari dzenyu idzo. Munenge matuma motikari iyo ino mwana umwe munhu wamusingabvire urombo kuti mwana ari kutambura wamuri kushandisa. So is this the way? How are you building this country? Muri kuvaka nyika ine nzira iyoyo here yekuti driver wenyu was supposed to be killed because of this? If it was you were supposed to be killed, but ndimwe muri kuita, you are the perpetrators of this violence. Niti Mutodi, understand this, understand where I'm coming from and where I'm going. Hatisi kuzama kutumidzira zvaitika, but ndiri kutrya by all means kuti inimi dai manga musina kuenda panzvimbo yakaregistrwa rally yeCCC, this could not happen. But zvaita nokuda kwenyu, who went there and provoked the masses. The masses are tired, baba. The masses are tired. If you do that again, you will be killed, because the masses are tired. They are really tired. Havachadi vanhu makavashandisa, then now they are saying enough is enough. And you are buzzing people to your rallies. Now we saw 24, we saw 34 buses dzirikuenda kuMashonaland. But just a rally inoitwa neCCC navanhu vemunharaunda, muri kubhana marally iwawo. As if and ZANU PF as heritage, you are banning all those rallies. But dzenyu muri kutakura vanhu namabhazi vachienda kwese makazadza mabhazi. But kungoti chamisa nzingaite rally, just a single rally, you are provoking people. Why, if you are saying kuti CCC haina vanhu, so why muri kuenda muchinoprovoka vanhu vashoma ivavo vainavo as CCC? This is the result dzamuri kuona vaMutodi is. This is the result dzamuri kuona dziri kuitika munyika. Let's try to avoid to spill blood. Right? Let's avoid that. So, baba, ndatenda nokuti mandipindura. Ndikataura nemwi, ndicharamba ntaura nemwi, ramba mtaura neni, asi nzwisisai kwandiri kubva. I'm not promoting violence. Ndiri kuramba violence chose, even vakava vanhu veCCC vari kunzi vari kunoita violence against another party. Ndiri kuzviramba inini with the highest means. Ndiri kuzviramba. I'm not promoting any violence. Thank you so much, baba. Iva neusiku hwakanaka, ndatenda hangu.